then panapinda unopinda moti pasina nguva ndopakabva wafona pakabva waisvika papaseja then wabva wabvunza kuti panapa pane vanhu here ndobva ndamona apa ndakanyarara then wabva wabvunza kuti pane vanhu here panapa then ndobva ndati varipo zvikanzi uri kugeza here ndikati zvikanzi alright it's okay chiita sei ndokumirira panze uchigeza then ndobva ndamira paipa wachigeza then ndobva kwabva ndabva ndapedza ndichigeza ndanzwa kuti 2 padenga ndiri muno mukati ndobva ndapfeka bva ndabuda panze saka tema ndabuda ndingokwidza pamateresi ari pamusoro apo ndobva ndasvika pandangomona akagara pateresi rekuretsira then obva wabvunza obva wati unonzani ndobva ndataura wati alright zvikanzi sisi unogara nani ndikati ndogara nasi panapa pachii ndikati paMutare Boys High zvikanzi hede panapa vanogara muzasuku zvikanzi alright zvikanzi uyu murume panapa vanoshanda ako ndikati vanoshanda panapa paBoys High panapa zvikanzi alright saka kubhodha ndekupi ndobva ndavanongidzira ndikati kubhodha ndeuko zvikanzi kuMozambique kwakareva sei kubva panapa kuenda kuMozambique ndikati handingakwanisi kuziva but hakusi chari kuri ndobva wati alright it's okay saka ndopakabva wati murume wabvati akusatye hako kuti handinaye ndururidzira makudo noti angamboridza tupe kutanga kana futi handina ndururidzira makudo ari muarea muno ndoita zvekudzinga makudo ndatuti ndone license yekuti ndobva ndangoramba ndakamira time ndakasvika angaine trouser yeyero ndadine mareflectors egreen then nejini rakabudira kuzasuku asina bhutsu nekepi yeblack then ndobva pakabva pasvika sister yangu ndobva ndadowedza kucommunicata nawo kuti munhu ane bvute but iwe wangoramba wafamba uchipinza mwana saka wapinza mwana munhu obva wakudzokera futi panze uchidzokera panze obva wati zvikanzi mese huye kuno handangoramba ndakangomira nichiwaudzwa kuti kune munhu ane bvute noti ungapinda ndikusaidi reuku iwe wasaidi reuku ndobva wakabva ngoti wangomira pawanga wari paya saka pawanga wakamira paya ndobva wati imi munonzani saka temi wakabvunza kuti munonzani pandadzika kuya mukati muno pandasvika muno pandachinja saka temi ndakachinja iwe wabva wasara wachitaura nawo vari panze ndopawaya wabvunza zvokuti ndibikirewo road run ndodobikirwa road run wabvunza kuti ndipe mukwana here pamuziva mune road run iye wakati aiwa handizivi kunotengeswa chii kunoziva maroad run zvikanzi ndikupei mari munotenga mega huku yacho ndopawabva wati ndonobikira pai ukasvika ndobikira mbamei wanga ndobva waperekedzwa nemumo waperekedzwa naye ndakatowaperekedza ndanaosvisa malifti saka ndakudzoka ndiri nechepakati kulibrary ndakanzwa kurira sound yefuti asi anoziva kuti ichi ifuti chibva ndanguribva nangukukontinue chiya saka pandakasvika panapa ndiri apa inangwangari ndobva murume iye andakagara apo padenga riva pasinenge rekupedzisira ndobva ati nhesi amai chibva ndati muri right chibva ndatopinza ndakabereka ndakapinza chibva ndadzoka chibva ndati makadini svikai pano mese muri tuyai padhuze saka ndakangofamba ndasvika vandatomira ndiri papa saka uyu munin'ina wangu airatidza kundipa saini kuti ane pfuti but ndasingazvinzwisisi ndobva ndatomira ipapa ndakangoona ari kutaura neni achikaundiratidza kuti ane pfuti ndobva ndatomira zvikanzi svikai padhuze musatya ndatoramba ndakamira ipapa zvikanzi naye pfuti musatya ndakanzwa kuti kune makudu kunongoti nelicense yechi yekufura makudu ndakanzwa kuti kunonetsa makudu andopinda ndati mavhepi zvikanzi naye mamutare ndikati mamutare handiti kumatire munogara ku zvikanzi chikanga zvikanzi ndati hongu zvikanzi ndobva abudisa $10 10 naye yakuna kwamunoziya here kunotengeswa marodhirana ndogara muzasi panapa ndati pasaka pendakamuona murume uyu anoziva kuti ane pfuti nini achitobvawo kwena achitobvawo hangu ndatosvika saka ndakapinda ndobva ndasuka fonje ndapedzosuka fonje ndatega ndikumbire moto kupi kunoku
ndokwenda jera kukumbira moto ndobva tosvika vanhu akatozvibvarira amba ndirunoka padhoa mukomana futi ndo pakabvaiwa mashure mangu munati kumudara munombodeiko mashure mangu zvikanzi iyo mfaniro ndibikire sadza ndo handikubikire sadza handikuziva ndopendakamhanya bva ndabata puranga ivi saka pakapitisa futi iye akabva andidini akabva andinongedzera kufesi saka pakanongedzera kufesi ndati akabva ndadzikisa musoro leso kobva apfuura semweya ichazoti apanapa ndopakapfuura ndopendakambyengo neso bari rakabva rakaende kumusoro mangu bva rapfuura pandatodini pandatotiza inini wacho anga ari kure zvakadii pakachipfuura panapa nepamuripa papa kuti akasimudzwa mudengo dai panapa apa ini ndopendakabyenga bara dai anchitotiza pendakatiza ndopendakama ndadaidzana babatati pendakadaidza babatatika ndandatotiza ndatomperu saka pendakadaidza babatati ndopendakabvuta uya ndopakatanga kutiza akuenda nemuground akuti kunane chikoro isusu takutochira nechikoro anga ari kumberi kuti anogona kubayiwa nefuti ndomapera yakanyacho handofila boy hainini ndokana ndakatakwa saka kudhakwa kwakakubatsira kuita zvienderere zuro kwakandibatsira unenge wadhakwa ne